Ipo paita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo paziso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Masikati chakanaka mhuri yeZimbabwe, hezino nhau dzichitaurwa naSkimbo paSorikondo TV. Nhasi munhau dzedu tichange tichibata nyaya dzakasiyana siyana. Platinum Prince uyu mupfanha wechidiki atosvika pakuburitsa album achidhisa Seh Calaz asi havasi kupindura. Zvino yambiro yatikakukupei yechidiki ndeyekuti dai wadzokerako kunoimba malove song awakanga kuimba aye, nekuti ukaona munhu akuimba album uchiimba munhu asingakupindure, unenge wadombovhenekwa njere. Tocky Vibes naDJ Fidel. Pane hondo yanetsa yaTocky Vibes naDJ Fidel mushure mekunge DJ Fidel vagadzirewo poster ranga rine vaimbi asi vasina kutaura nevaimbi. Izvi zvakaita kuti Tocky Vibes asamwe zvisingaite mushure mekunge azoburitsa kavhidhiyo kanga kachitaura zvakaitika kuti ndo mabasa emapromota ekunyepa aya, vanenge vachibira vanhu mari. Chiita muzvinzwire mega. Aiwa, very sorry, show yezuva ranhasi hatisi kutomboiziva. Maorganizer naDJ Fidel vakangonyora vanhu paposter vasina kutaura nesu. Rongeka yaumana, titaurirane nguva iripo. Hapana anobatika, vakutobatika izvezvi, dziri manguva yekuma10. 10. Vakutanga kuti huyai because vanhu vari kunetsa. Ndo zvavaimboita futi kudhara, vachingonyora maposter dzamara mabhawa achiita sei, achipwanywa. Isu tisingazvizive. Show tinoronga tese. Kana tichironga show, hakuna munhu anongonyora poster ototi vanhu ngavauye. Kune kuri kudisrespecta because uri kutokanganisira vamwe vanhu basa ravo. But very sorry, mune muchibirwa nana. DJ Fidel uyo anozviita akaisa Tocky Vibes pamap mushure mekunge arekodha song yakaita hit. Zvino hatizive kuti kana uri producer ukarekodha artist song yakaita mbiri, unenge wakufanira kumushandisa mahara here? Panoda kuongororwa ipapo. Riddim racho rakaimbwa naTocky racho iroro. Saka ivo like rongotiwo pasong pariddim iro pakabuda hit, but haisi nyaya yekuti tingati anobva ato ndakaza mfana mfana angaromera zomudza akuna Fidel wangu, but wakurasika mugroup. Ndikuru kune vanozvitutumadza, ndini, ndini, ndini ndakaita zvidai. Kana uri sewe sewe, tonyarara zvako. Kana uri sewe sewe, itonyarara zvako. Winky D uyo anova akaburitsa album rake Gombo wemavhiki apfuura uko asina kudedzawo mufana wechidiki anonzi Kabhidha anozvita ari kumaninja. Zvino mufana akasvika pakuposta mapikicha achichema zvisingaiti, arwadziwa kuti shuwa ndingasiyiwa here kuchipinda ana Bumbeto nana Jasik nawo. Zvino muimbi Kabhidha akasvika pakutozoimba song nemabhanditi vachidhisa Winky D. Chete kuti muzvinzwire mega. Simbisana, simbisana pazvikona. Hakuna mutsvene pasi pezuva. Asi kumabhanditi tozvikona. Hakuna mutsvene pasi pezuva. Vanongosimbisana, simbisana pazvikona. Hakuna mutsvene pasi pezuva. Zvavakatadza tozvikona. Tiri patsvakiridzo yenyaya iyi, takabva tatsvaka Gafa chida kunzwa kuti chii chakaitika chaizvo. Gafa rakatipo nyaya yaro, chiita muzvinzwirewo mega. Ya, ndanzwa mufana Kabhidha achirwa interview na Too Bad naBishop Ama, achitaura kuti he, ndakamukanda panze kuchigombwe. Aa, mufana ndambomukanda panze mufana uyu, waiziya paaka paikanda mamissed call kuna Lion. Lion anga atori busy kuti gombwe riendere kumberi, waiziya. Paakazitaura namudhara bhandi, akaudzwa kuti mazita ana Bumbeto, ana Blot anga atogadzirwa kare, anga atoenda kare. Iye ndiye akanonoka kana maCV yake kuti achi auye kuchishow, but mufana atambomukana panze. But kana akutaura achidaro paredhiyo, achitaura zvaanoda, I can kick him out because handisiri ndakamupinza muvigilance, akatopinzwa naLion, aiziya. So apa haisi nyaya yekuti toda kusvibisana zita kana kuti toda kutaura zvakawanda wanda. Aa, mufana ndiye akanonoka kuita zvinhu zvake chete. So manje hatidaro, kana anonoka ka hatimhanyisani nedzodzo kwete nezvatetoita zvakaita wanda wanda. But mufana ndewedu, totomuda muvigilance, but kana akutaura izvozvo, I can kick him out. Vaikira patani yacho. Kune song nyowani inova iyo iri kutapira munzeve dzevanhu veruzhinji yemuimbi anonzi Flash G. Chiita muzvinzwire mega, uye vachida mamwe masong aFlash G munopiwa panhamba dzekubuda pascreen penyu ipapa. Stop calling on my phone. Stop calling, stop calling, stop calling on my phone. Stop calling, stop calling, stop calling on my phone. Tell your papa I want my phone. Tell your brother I want my phone. Stop calling on my phone. This and this is and the funny. The love is no longer really. You not go say that I'm the king. No the stress, no the quit a BP. Sa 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 for them I go tell ya. Ruby I hate your body yo. I better listen to a radio than listening to your voice yo. Apa ndopapera nhau dzanhasi, tosangana muchikamu chinoteera. Pasiso regondo Ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha.